Greetings. In the name of His Imperial Majesty, Emperor Haile King Selassie, I defend the conquering lion of the tribe of Judah. Ah! Yes, right. Today, right. Magara kuchona tiri behind the scenes, but that chipendira tiri in front of the camera, right? You know me, I'm the principality TP one Baba Baba. And with my guy here, Scar 263, the director, the media emperor, Scar. Sangana mafanzi shamari. Greetings. Makadi mafanzi Ruak Media and Saint TV. Ndinonzwa kufara kuva pachirongwa chino. Usually I'm behind the scenes, but nhasi ndiri in front of the scenes. Maiziya, zviri kunakidza, zviri kufadza. Zvinyowani kwatiri izvi, hatisatambozviita izvi. Zviri kunakidza mudhara. So they teach. Saka nhasi zvatiri kutaura nezvazvo, tiri kutaura nenyaya inonzi Saint TV. Saka Saint TV chivhitivhiti chinowanikwa mumasaisai, chinoonekwa paYouTube nevana vesangano vechichi vese vanowanika ipapo, zvidhakwa, mhondi, varoi vanowanika ipapo. Because tikangoti 80,000 subscribers here havangamboiti vatsvene vega, vatone varoi zvese zviri